ndiwo nyakumangara akamangarirwa anamo mwate ngemu hana kuuya adhifodha mosai taurai henyu makasununguka henyu baba wanzwe nyaya ndinokutendai nekutipa chigaro nyaya yekutanga ndinoti kune dare ndinomukumbira wakangu wakadiki diki kakati nyaya yangu yakati rebei nekuti yakabva mwana mudiki. Nyaya yangu zvayakaita ndezvekuti mai vangu nyaya yangu zvayakaita inyaya yemubereko iripo. Ndakaiswa mhiko yekuti usabareba ehunde chiro ukadi hapana. Ndaiswa mhiko yanga iripo ndeyekuti inini mai wangu wakasiyana nababa, wasiyana nababa hapana kuita nguwa wakabva wadini, wakabva watorana naanamo, watorana naanamo kuda kuti mainini watorana naanamo anamo paakauya baba akangotora paakaprocesses ekumboona kuti sanzira ndoda kumbotora iyi munhu kwaye, asi baba wangu handingachema hangu naye nekuti munhu akatisiya, asi akabva amutora kudaro anamo akauya ane kabhegi kana kekurapa kekuroya anditi akana kuonekwaba, asi patakazoti garei tanga takuona zvinhu zvanga zvaakuitika pamusha. Zvanga zvaakuitika pamusha pakamboitwa chechi, paitwa chechi kudaro anamo akanamatirwa akabuda sebere, abuda sebere vanhu vakambogara pamusha. Unfortunately waigara wacho Matare wese wakatisiya excluding baba munini ari pamutoko arowera pamutoko haanga asiripo. Saka adaro manje vanhu vakamboda kumboti discuss kuti wadini kuti zvinhu zvifanire kunge zviri mumusha bedzi anofanira kudini kuti adzokere, but iye manje akaona kuti pagarwa anobva aenda kuna baba wari pamutoko ayo kuna baba aisenza kwarara obva aenda kodi baba paizotaurirwa hapana chaibuda. Tati gare futi akabva aenda kuHarare. Aenda kuHarare hanzvadzi yangu iyi ndiyo ndakazvarwa naye, takadzvarwa tiri 2. Akasiyiwa inini ndaenda kunorara kwambuya, uye akabva rara kwamai. Saka paakarara kwamai akubuda kuenda kunozvibatsira akaona patebho pakagara tumatsoko twanga twakapendwa nzwara nyaya usiku. Mamune right ndandine light hanga ndirai saka long ndandiri grade 6. saka nyaya yakada kugarirwa futi pasi hapana chakaitika. Pandakaroora inini ndakaroora mudzimai vangu uyu ndamuroora takati handina kumuda kumuti ndimutaurire why nezvinhu zvataiunzwa nezvataiona, zvinhu zvatainzwa nezvataiona, nekuti mbuya akazobva kwaSaruchera obva aenda kumusha kwawo nenyaya dzeurombo. Mbuya Makiri akabereka baba wenyu akazonoshaikira apindira papi ndiringotaurawo hangu kuti muone kuti zvinhu zvazvo zvaibata family zvakaita sei. Saka ndaroora mudzimai uyu handina kuda kuti nditaure kuti zvakamira sei nekuti mbuya semunhu mukuru aifamba, saka anga akutitaurira kuti zvatakaunzirwa nemwana izvi hazvina kudini, hazvina kumira zvakanaka.
inini ndaroora ndakaroora 2015 ndaroora 2015 2016 uyainetsa kuti maybe pamwe kumusha unechi nomwe mukadzi ndikati zvakuri kuitwa chenura kwambuya kwamudondo mai wangu anobva kwamudondo zvakuitwa chenura kwambuya hende unopfura unodini unoona. Takasvika pamusha payapa takasvika makusensen tasvika makusensen takamugugudzira iye mainino tamugugudzira abuda takapinda mukicheni vagara tati kaiwai kaiwai vabuda tisina kuomberana vabudisa zvidziyo abudisa zvidziyo vangosiya zvidziyo vaenda mubhedroom. Ina bedroom korara. We don't know kutanga kuti apa atizivi tagara ndina maiguru musisi uyu neni tiri watatu takangogara tagara tizoona munhu kocho akugeza manje midziyo iya adzokera akunanika midziyo akukorobha mumba patopera ndofunga 45 to 1 hour ndopaakazvitanga kuya mai makadi iripo makadi uyu ndiye muroora wenyu takarara mangwana acho tibva taenda edu kwatatiri kuenda uyaona paumba right. Miko iyi zvaakaenda kunozonoita ndezvekuti zvinezvi ndaakufamba kune chipfeko chaakandipa ndiri mwana mudiki ndandagara nambuya ndandiri kumagrade 7 form 1 I still remember akaanacho chiri paper bag ukanzi iwewo wakura iwe haufani kufamba wakadaro unofana kufamba une chipfeko chemukadzi akandipa chipfeko but chipfeko ichi chachiri chinhu ichi chachiita nenge chemunhu wechikadzi asi chachakatakwa panapa kuti ukwane kuti ndikwane akachitora paper bag andipa kudaro inini semwanawo ndakangotorawo ndibva ndadini ndibva ndapfeka moto ndibva ndapfeka kudaro ndagara form 3 inini gumbo rangu rakatanga kundirwadza nanhasi riri kundirwadza kumwiri anditi ndine tsinga inondibva kuno kumusana kuno ichindibata kudaro gumbo rangu handikwanisi kuti ndinotoritaimira kuti ridini rifambe zvakanaka. Ndagara ndakapedza chikoro 2000 ndapedza chikoro 2001 ndakaenda kunogara nababa baba chaiyo akatanga kurwara ndini ndaimudini ndaimupepa anditika iye aimbouya odzokera saka isusu tiri 2 nababa takambozomboti regai ndaigara kuMount Pleasant baba wangu anga rikatemboi just after the road takati regai timboendewo panobatsira tichitisvikei ukanzi baba zvinhu zviri mumba menyu munozviziva asi handizvizivi kanzi mukadzi wamwawo munomuziva makambofamba naye kana mufamba naye ukanzi mukadzi wenyu ane zvaanazvo tabva taona zviya zvaitaurwa zviya zvinanani zvaimbounganirana ndo pakatanga kubhirivhani baba kuti zvandaimboudzwa zvezvi zviri kubuda futi panapa bati baba angaakudini angakurwara asi sina munhu akuti akutonyengerera futi uyu kuti auye amupepe saka baba anga asina pasinayo baba vadi vaenda tasara inini 2003 2004 2005 ndakatanga kuenda kunogara kumabhuku inini semunhu anga ajairawo zvepostori ndikati regaini ya zviya zvekuti tiri vanhu vari pamba mbuya aipinda postori yainzi aiwa yekwagambe first apostori aiwa zvinezvi ndakupinda kumasoro Joan Masocha. Saka tadaro manje ndakaenda pamasowe kwakutafara kwaGhost ndikasvika ndikasumudzwa neziva
kukanzi madzibaba ndiri kuona munhu wamuri kuti mai ari kumusha ndimai wenyu here. Ndikati hazi mai wangu. Kukanzi anokwanisa kuuya pano here. Ndikati haakwanisi. Kukanzi ndanga ndiri kumuda pano. Amai iwawo vanoda kuti vabatsirwe mumaoko maomo mune zvawakabata, asi kubata kwawakaita wakabata imi mukasabatsirwa bata kwawakaita wakabata nezita renyu kwaGolden Library. Ndobva ndaenda kuno vanoziva kumabhuku panonzi paopen space. Ndaenda futi pavo ndoda kunyatsoti ndinyatsonzwa. Kuma 2003 zvichida iso ndaita ndichienda kumba, asi pandakatanga kunzwa nyaya iyi ndakurireta futi dziya dzataurwa nani nanambuya dzedzi dzaitaurwa nachi dzakataurwa nababa dziya. Inini kumba handichatsaruka kuenda kumba because kumba ndokwangari. Right. Inini ndobva ndaenda futi kuno umwe muprofita vabva vanditaura kuti madzibaba imi mumba menyu muno urombwa, but urombwa uyo hausi kubva kumba kwenyu. Uri kubva waunoti mainini ari pamusha penyu ane urombwa wakauya nawo kubva kumusha kwawo, akauya nawo musha menyu, but akaenda kunouwanzvira. Ndakuenda kunoudza because mbuya by that time anga achiri paumba. Mbuya akazosunga 2006 kuenda kwaMutoko, akatorwa navabereki wake. Ndakuudza mbuya inini ndo zvinhu zvandiri kubata. Mbuya akutaura kuti ndinokutaurira kuti ndomamirire zvakaita chi pano. Ndati gare inini kumusha handichanyatsi kuenda, ndinokuramba ndiri ngozvinzwa. Ndatozoti garei, that was 2015, ndaroora. Ndo pazvakanyatsa kuti dhugu zvese. Ndaroora kudaro ndakaona kuti mberi kuri kunesa. Ndakatorana nemudzimai wangu ndobva ndaenda kwandakaenda. Ndaenda kwandakaenda ndakasvikako kukanzi madzibaba inini handikwanisi kuti ndikutaurire zviri mumusha menyu. Zviri mumusha menyu zvinorema, ndinoda kuti utaure navo. Kudai so kutobuda kutotaura ndini mai wako ndiri kumusha. Mai wangu upi? Iwe haundizivi. Handiti hauchauyi kumusha, hauchauyi kumusha kai. Ndina ana momo. Uda kuti ndiende kupi? Zvinhu zvandakaisa pauri wewe ndikazvibvisa, uda kuti ndizvibvise wewe zviende kupi? Changamire, ndine zvinhu zvinondifamba miri wangu wese. Ende hazvifambi kumwe, zvinofamba muchiuno muno. Umu mangu umu munorwadza, munotorwadza izvo, handikwanisi kumubata. Handiti ndakarara inini nemudzimai wangu. Sorry henyu kana pane wanyarikana. Tinofuma takafugurwa magumbezi kukandwa. Anotora nyoka woisa pasikarudzi yangu, wotora zvakaita nenge zvitsuro like so, woenda kunoyamwisa uyu. Munotozviona. Right, ndichauya ikoko. Why ndakazodai ndakaona kuti zvemapostori, because kumusha ndakaenda more than 6 times ndichienda. Madzibaba akaendako kumusha akavataura point blank akati madzimai ndokumbira kuti zviri pane murume uyu mubvisi. Akatanga kuchema akati haina handizvizivi zvinhu, handizvizivi, handamboromba, ini maoko angu akachena. Tobva tati alright, tobva taenda nomwe akataurirwa unzi takaenda nemukadzi nemurume akataurirwa unzi madzimai ndikumbira kuti zvinhu zvamakaisa pane murume wezvibvisa vanhu wana madzibaba wese vakataura kuti zviri pano hatizvikwanisi, nekuti zviri pano zvakasimba, nekuti pamushapa pano panotambira n'anga. Saka inini ndakaona kuti
zvinhu zvaundikurira patakazoenda pane umwe muprofita kuchitungiro. Muprofita uyo akatiudza akataura kuti rahakwa dhimoni riya, kukanzi inini ndakaisa mwana uyu miko. Why? Ndaida kugara, maida kuti ndigare sei pomba pani? Handiti Stephen anga akaramba umwe mukadzi. Inini kuti ndigarewo ndoita sei? Saka kugara kwemwana uyu paumbapa ndokugara kwandichaita. Saka inini ndakaenda naye, pandakaenda naye kumagarati ndokwakatangira mhiko yacho. Ndaenda naye kumagarati, inini ndakanzi gara pasi pemuti. Ndanzi gara pasi pemuti, mwana uyu achine kuma 3 years 4 years ndopa akapinzwa mumba. Apinzwa mumba akaitwa zvaakaitwa muchiuno, aitwa zvaakaitwa, ndakangopiwa. Saka inini mhiko iyi, inini ndakanzi ndikaibvisa, kuibvisa ndokufa kwangu. Saka inini handikwanisi kuibvisa. Uri mweya uri kutaura izvozvo? Kuti ari ari kutaura iye? Ndiye ari kutaura iye direct. Akwa kukanzi inini handikwanisi kuibvisa. Saka inini koisa kuwana ukanzi mwana wangu apere kuita marombe, handiitizvo. Ende mwana wangu zvandakaita godhi wende kupa $10 hawakwanise, kana kuwatenda kupi hawakwanise. Why? Ndine zvandakawaita kuti wasa. Ende for sure wana wake zuva nezuva, amai awa zuva nezuva, ramwari rega rega. Munotondibvunza kuti nhasi pandarara ndiri motikari ndichifamba ndopandisina kumurota. Kuswera zuro munotondibvunza kuti akauya akakuita sei? Kuswera zuro akari kuya akakuita sei? Ari kugairana newe akakuita sei? Kuuya zvaanotanga kuita anouya nekuti nini iyi nyaya iyi takamboibatsirwa kwa mushonga. Handitika akanzwa kuti uri kuiti taure anoshandisa imwe nzira. Handitika asi zvaanoita the same. Anogona kuunza hope kana yana madzimai. Handitika asi zvaanenge achiita ndo zvajara kuita zvero. Asi atora ajara kuita zvekuita sei? Anouya obvisa magumbezi oisa, obvisa hembe dzese oisa, otanga kushandisa inini wacho kuita murume wake. Right. Apedza kudaro otora izvekuti ndaona nyoka. Ndakazoenda kun'anga yakaenda kunondiudza kuti iwe uda kuzviona zvaunoitwa usiku. Handidi kuti ndiswere kukutaurira. Anonzi Anamo ndiani? Ndikandima inini. Kukanzi Anamo ndiri kumuda pano. Kuti iwe mai uye tigadzirise dambudziko. Hadi. Akutanga kutaura kuti uri undipuma ndinoda pane hama dzangu inini. Ndikati aiyo. Iwe pane hama dzako kana munhu ukasunga ukanzi une repi panapo. Ndinomirira ndinoti amai wangu arapa. Saka kana pasina amai wangu mapurisa mundisunga. Asi pawangu ari kuita zvese zvemhiko izvi, hama dzako dzadziripo here? Even zvinhu izvi wakabva nazvo, zvimwe zvacho wakabva nazvo kumusha kwenyu. Handidika but hama dzako dzakakutisa mhiko here. Kana mama akaagiriya is okay, but ona problem yakonzeresa. Right. Zvaanobva aita abvisa kudaro okushandisa, kana apedza obva aisa nyoka. Mai Philip ane shawire shato. Mai Philip ndiye Anamo. Ndiye Anamo. Ane shawire shato ranaro. Handitika shawire shato iri rekuti anoti usiku hwega akapedza kuita shato iyi anozvirapa nayo. Akapedza kudya mumba anogota moto nayo ichimunanza. Ndakataurirwa ichimunanza shato iya ichimunanza. Apedza kudaro anorora seshato kuenda mumba. Kana aenda mumba anotomeka sure kuti zvanambotaura zvaizvo kuti anouya obva andisa shato. Handitika ibva yatanga kukwekweta zvekuti nhengo yangu inofuma yakazvimba.
Handiti muri kuona? Yotanga pfuma yakazvimba yotanga kuburisa midziya red. Midzira yered yekuti makambona nyatso ukanyanya inoburisa midzira yered handiti kuti next raropa ndozvazvinenge zvakaita izvo. Handitika ndakazvimba. Saka manje ndadaro manje ndakada kutraya kuti tiyanane seukama kuti vanhu vaMwari ndo zvinhu zvandirudini zvandirusangana nazvo. Madzimai aya inini ndikatanga kufamba mudumbu mangu kati ndinoda kumbobatsirana naye nababa nevanhu vese. Nhau iripo ndeyekuti iwewe wanga uri kutaura kauti muyanane namaiwe. Mai aiti panodikana pane hama dzake. Ani ndizvo ndiri izvo wambotaura kumashure. Saka iwewe enda kundotaure nehama dzake dzekumba kuti wauye mutaure nauye. Iwo hama dzacho dziri zvatanga wambofonerana Makuseni nevamwe vekwaSaruchera vamwe wakupindira wakuona kuti nyaya yako achifi because pesa apa wanga wakadini wanga wakagumbata kwaSaruchera kuseri pachibhorani mungo pazapatamwesa pazapatamwesa kwete tikasvika kuruchera kuseri kwacho. wari kuya kundwana bamukuru kuna kwaOscar ndiye akabva apa chibhorani tisati tasvika kwaMwanza pane dzimba dzirapa ndo pandiri kutaura ipapa. Saka sorry baba ndada kuti kana muzvinditendera pane zvataurwa nababa. Mira yapedza chimbomira kuita kuti inobva yakanganisa. Right. Uyu mudzimai uyu handiti inini ndiri kuya mapedza moti mapedza. Inini handiti ndiri kuyamwiwa. Ndine zvinhu zviri kundifamba. Inini kana ndichishandira kana even kuChinhoi kana ndichishandira even kunoku ndinotomufonera ndototaura kuti nhasi urutotanga urutowedzera ropa. Handiti mukadzi anenge ari builder kubva 2015 kubva pandakamutora kusvika nhasi kana mungadikwa kuti pana vakadzi vanoenda kunotarisa mumotikari anobhidha zvingaperi kubva 2015 ndinotenga ropa Monday ega ega kunowedzera ropa. Ndakaenda kunomitisa maoperation ndisingaifunza kuti kuchikochi kusvika dhokota ataura kuti aiwa inini pangu inini ndaedza chimboedzai kuchwani izvi hazvisi zvemedical. Inini ndakaenda kunotariswa radiyanzwikwa imimi. Saka chamuri kuda ndechekuti mai uyu auye padare afoseredzwa kubvisa zvakaiswa ndo zvatiri kuda. Asi panguva ino ndekuti amai ava sinzi tatataura nevamwe vanaSaruchera vanga vati sinzi pane bongozozo handitika kuti vana vake because vanobva varusapota mai wavo saka vanoti muri kupumha mai wedu. Muri kupumha mai vedu. Asi tichiri kuti taurekayo vanenge vane kanohawo waroora wese hawakwanisi kutaura asi vanotomboti wachitaura tichiri kutaudzana handitika but kubva pakubvira hatichataudzana hatichadi kubva 20 tofunga kubva 2017 2018 vana vake hatitikidzani hationani handitika. Izvozvi wakuenda kunotaura kune bhozi wana Chingwari ndo vanaSaruchera vana Dzokoto ndo vanaSaruchera vanogona kuenda kwese kwese wonotaura. Saka ndiwo wakuti aiwa iwewe chikumbira mambo kuti mambo ndinokumbirawo munzwi wenyu toenda naye tonotekaira. Kana tatekaira touya anamo apa wouya nemarizausi aya changamiro woona kukumbira kuti mupiwe munhu kuti munofambe naanamo inhasi anobvuma here kuti anamo wacho mufambe naye namesi iye asina kuya pano kungosvika umuti wemupurisa kwamambo tanzi tifambe anobvuma here masimba akutobva kwamuri mambo tapotseka asi hakuna masimba ekuti ngatimbonzwe shoko ramai vangu mai taura tinotenda
Bisha, unotenda nemukana wamatipa kuti tiuye pano. Ndanga ndichida kungowedzera pane zvataurwa nababa. Tashupika. Kushupika baba munokuziva. Nokuti kana makanzwa kuti unoshaya chaunacho, unotengesa zvese uchitsvaka n'anga kana muprofita anokurapa. Hazvichareva chinhu. Dare ramatunza nhasi. Toda kukudzosai kumashure mbichana. Hatina kutanga kuuya panapa. Tikatanga taenda kwaMambo Mushonga. Kwamambo Mushonga tatiwo izano ratapiwa nemambo kuti muri kutenderera kun'anga kumaprofita. Hapana anza tabuda nayo. Handiti munzwa zvavari kutaura. Tikutaura pa kubva 2015 inhamo nenhamo dambudziko ira ugare mumba hazviite. Nyika inenge ichidii? Nyika inokuseka. Unenge uchitsvaka chinokubatsira. Kuti munzwisise. Tataudzwa kunzi ade kumboita zvekunoripota kwamambo. Muchivanhu vanhu vanobatsirwa wani nyaya dzakadai idzi dzinobatsirika. Taenda kwaMambo Mushonga takadzoka nezero answer. Muri kunzwisisa? Munhu atiri kutaura nezvake kana mukazonzwisisa muchazopupura tadzoka pandaro rineri imimi mazozvionera mega. KwaMambo Mushonga tabudisa more than 1 point chakuti. Kwatati tichipa mambo tiri kuti tatanga kunoripota nyaya sezvataita nhasi izvi. Mopresenta nyaya. Mambo akataura munhu akati alright nyaya yenyu toda kuti tienzanisa handidi kuita ruling munozoti ndaita favor. Ini ndine n'anga dzangu pano. Asi ndikatora n'anga dzangu ndikati ngadziti anza apa munoti pamwe pane kuzivana kuriko. Endai muchafamba imi kwamunoziva kwamakafamba muchienda. Ivo voenda kwavanozivawo. Mapedza magutsikana kana kuri ku4 mozodzoka pano ndokombera nyaya nen'anga dzangu. Tikati aiwa izvi zvakanaka izvi. Panobva anza ukune anza ukutozodzoka pamambo. But munhu watinotaura nezvake ende muchazozvionera mega. Handi matoona atamba baramba kuuya. Ndo yataitamba iyoyi. Ende ndo zvichatoitika. Kana mukasatozvingwarira ndo zvatichatosangana nazvo. Tasimudzwa nedare taenda kuHarare nemapurisa yamambo. Mupurisa wamambo akanzi ndakupa simba. Imimi vanimi mupurisa uyu iziso rangu. Handisi kuenda kuHarare nemi. Asi zvaachataura ndini ndamupa power. Endai kwekutanga. Taenda pataenda pekutanga. Tasvika pekutanga bye. Murapi patakasvika n'anga yekutanga yakati anonzi Ana Mondiani. Tichangogara because panenge pakazara vanhu. Anonzi Ana Mondiani. Ende kutoti tipinde vanga vatoita nharo because vanga vatotiza. Handiti mukasvika panorapwa hausvikika uchiti ndirapei ndini. Handiti munosvika motera okiu vanga varipo monyorwa mazita. Sezvatangoita tichisvika panapa. Takangoti mire inofunga 30 minutes. Vakutotanga kutoti zvinhu zvenyu zvikunonoka. Tadoto tine mabasa akawanda kumamisha. Nevauya navo ava vana vake nababa vemumhuri. Handiti nehanzvadzi yake yacho yakamirirwa. Zvikanzi zvinhu zvenyu zvikunonoka. Tikati kuisusu mupurisa wamambo isu takanyarara. Mupurisa wamambo akati ndini ndanzi ndiri kupinda nemi matiri kupinda mukati. Toudzwa zvinofana kuudzwa. Asi chiri kuitika tapinda mukati handitika. Po hanzvadzi yake sezvabvunzwa baba hati madi kuvaudza. Takanga tinaye. Waanoti baba hanzvadzi yachona. Tanga tinaye. Waanoti baba wekudzinza vanga varipo. Vana vake vanga varipo. Nevana vake baba mukuru tanga tinavo. Tapinda mudare. Zvikanzi right anonzi Ana Mondiani nemurapi. Zvikanzi ndini zvikanzi uya ugarapo. Inini sandatanga basa rangu ndinoti Ana Morumuroi. Ndakubata. As usual anochema. Inini handizvizive chichi. Handiti. Zvikanzi right. Since what hauzvizive. Ndida kuti mhuri yese sekungana kwamakaita. Handisida kukubhadharisai. Ndida kuti mupinde mugirazi. Mese muzotaura ndozochirapanura mabuda mugirazi. Mai. Mukangotaura nyaya yekugirazi hatichatowirirani. Mukaona n'anga yese inoshandisa girazi inonyepa. Munopiwa mudzepete madhakwa monzita girazi. Hakuna chinonzi girazi rinoona munhu. Taura imwe nyaya isina girazi mukati. Siya ize girazi. Taura yando imbiri nenyaya. Alright. Ndobva vati handidi kupinda. Mupurisa wamambo watati naye haana power akangoti takangobvawo papa hapana zvakaitika. Ndobva tata wiki rosanganzi 1 week achitendera nesu muHarare. Hatina kumwe kwatakatozoenda kusvika mambo ati imi chidzokai nemhuri idzi. Hapana anzi amaita se yamadzoka nayo. Ndobva adzoka akati saka pamakaenda kuHarare ndichiti endai ndosudzoka ndopedzisa nyaya. Makauya neresult ye. Zvikanzi tikati hapana. Mupurisa akaripota kuti hapana ansa yakadini yakabuda because imwe mhuri yanga yakutoramba kuti hatina kumwe kwatichaenda. Zvikanzi nemunani namambo ndakukupai command yechitu muchadzokera futi kuHarare.
mambo mutaura ndiani kwamushonga kwatakapesera mushonga asi mambo pandi headman ikoko kwa headman irini Takaita October. this year last year. alright Zvikanzi dzokerai futi kana mazodzoka ndozokombera because hamuna anza yananga ndida kuti muende motanga mambonzwa kusaidi kwenyu mozodzoka tadzokera maminimini ava mai ave kutsatouya vatanga futi ndere kutanga vakati mwana wangu adona ndere chitumwa nyaya iri kufanana neiyi pari kungoda nyaya iyi yekugumisira kuti imimi muri kuda kuti dei mai avo wauya padare muri kuti hana kubvira ambosvika padare pa nyaya haisi pakungoti padare kana ishe vachiita ruling yavo ngavaita apa tanga tichipa background yekuti ndikubvunza kuti pane paakambodedzwa kudare kwamushonga akamboenda takaenda iye akaenda asi chinhu chinonetsa anamo imimi munogona mutaura kuti endai munoti chakati handitika kuti zvinhu zvigadzirisike hanzvadzi yacho iri kunzi ndiri kumirira iyo inonzi po handitika nevana vacho vanogara so wagara kudaroka wabva wati right changamira anga ari kuti chii anga ari kuti saka zvinhu izvi zvinoita kuti zvinhu izvi zvibude pachena isini ngatiti so kuti zvinhu zvisabude zvinhu ngatiti zvasuda zvekuita kufungira soisi zvakafanana handiti tagara panapa sekugara kwataita panapa tagara ndofunga 20 minutes 30 minutes tichimirira changamire kuti wasvika handitika right inini ndinonzi kwanzi iwewe time yedu toda kutoenda kubasa izvozvo fonera ndine masimba ekukufonera here fonera vanhu vako vada kutokubatsira fonera vanhu vako toda kuenda isusu ndokufonera kuti nhai muri pano vari kubatsira mai wavo kuti wavhare kana sekuramba kwavaita kuuya padare handiti samboni akauya havana kuuya kudare tambomira zvipinda padare iwo kana imimi musingadi muda kutsvaga chiremba wenyu anokugadzira isi tinawo n'anga yenuwo yatinoinenge tiinayo wenyu apa uya apa toenzanisa mazwi zvinotaurwa kupoindi yabva kune poindi yabva mupurisa anenge aripo redu ratinokupai rouya rotipa maresults ekuti zvakamira zvakadaro ndokuti pane kunyepera hama yavo pane kunyepera imimi ndakaiswa naamai iwo pasina ndoumwe munhu ari panext door apfekedzera zvinhu zvake chotorwa chipikicha chaamai yavo chogadzikwa pamberi pavo chongobuda icho saka kutonga kwakadaro toda kuenzanisa tobva tabatanidza toona kuti hamai muri wrong hamungakuwadzi mwana wenyu wekuzvara nometa kuti handina kukubereka asi mwana wako manyatsonzwa zvandareva asi changamire pamusoro ndanga ndiri kukumbirawo kuti sinzi vanhu vanga vakayo zvaisakwanisika here kuti no ngaambosumuke tichatanga tamboita mozwa pazvarimwe imbosumuka yanzi mungokumbira chimbogarai kwekanguva wamambopinde mambo achimboongorora kuti nyaya yenyu yakamira sei asi hamusi kunzi endai muchazodedzwa kuti modzoka pada ndinokumbirawo nemwoyo wamwari munhu watinoda kusungawo inini ndagara mufemiri ndini sarochera vamwe mukaona vadaiso vari kutiza varikuziva kuti toda kubata roambira iyi haidi kunzi nekamuti kudai inotoda mupondo chaiwo nekuti ikaitwa zvekudaiso inoruma matamunesa ina handikutauri kuti endai munoona nhingi endai munoti munofanira kutoenda mese muri 4 2 kunoku 2 kuseri nekuti wekuseri vanenge vari kuziva chii uyu munhu uyu anoita nezvechivi mukaona munhu anoti ari nepamiri kudai oti uyu ari kubva nekurekaiti darezve ari kutyei kumunhu anoenda kunokurura hembe ovhiya mbudzi ari muswinda anozviitirei anounza n'anga pamusha tisingazive anoita nyaradzo
nyaradzi yababa vangu inini yakaitwa ndisipo uya asipo. It's okay. Regaiwa mogadzira taurai nemapurisa kuti vachauya rini ende vanofanira kuita kunga vanorara ikoko kana kumutora sanhasi vomuisa mustokisi mangwana mungachiuya pano. Vanokumbira kupolisi kuti nemunhu wedu vanobvuma vanoiswawo titona kuti ndewe kwamambo mangwana anomukachiuya. Ndinotenda hangu fanga mukadaroka ndinotenda hangu. Saka vachatanga kusitsa nhasi saka imi munovapa mari dzavo dzemabhazi nemari dzavo dzemapurisa vari 4 vachaita izvowo vanofanira kutomubata sanhasi vomuisa simbi vomuradzikana panyanga mangwana ofuma uchimutora makuseni uya naye pano. Asi problemu yaanoita yaachaenda kunokuitirai ndeyekuti mukamupa dheti rekuti toda kusvika muswera hapana dheti baba. Anobva aenda kunopa problem yekuti inini hanzvadzi yangu ndisiripo munhu wemukadzi wevakomana musaende megaba endai muine umwe mupurisi wechikadzi kuita kuti achakutaurai zvimwe zvinhu ngekuti ndewe masaramusi. Mukadzi wese munobata munotora umwe mupurisi wechikadzi imi mune muripo uyu ndiye anosvika kuti auya kuzokutora akatadzira pavamatisa cheni. Pataiitwa naHeadman Mushonga aita masaramusi ekuti anogona kuti ndiri pana inini handina akataurirwa wanzi takadaiso sarucheraisa yakadaiso kanzi anonzi anamo apa ndiani kanzi uya kugara chinyararai ipapo chinyararai ndada kutirai kuti isusu hatichakupi nguva yekuti mufambeba tichadedzawo zinatwa dzedu idzo dzonawana tototo anoita wana shumbawa wouya wawai watatu wekuti musi wacho zvibva zvaitwa zviperere pano. Kuita kuti kana mada munoona tototo mobva muona umwe muona waripo pano vatadza kuti zvekufamba zvabva zvapera. Munouya mine mitete yavo yekuti mukabvunza kuti tototo anoda chinyi mamupa moenda paJoe tanoda chinyi mutete mukuita kuti mubvunze vanhu vakasiyana zviitwe one day zvapera. Ndinokumbira hangu kana akaita 5 cheo kubvura kuti tichibva tabvura kudzwa ndaibva yaperera ipapo. Saka mutaurai nemapurisa avo motaura kuti vachafamba sei mochajana mari dzavo musiwoyo vachauya a day before wobata munhu woita vachaita zvavanoita. Imini munoziva kuti muri mupurisa mambo akauya achiti ndiri kukumbira kuti ndisewa munhu wangu musokisa kuti hamuna mbiba munotochengeta mangwana aitohwa ndosaka ndauya